baba vakabatwa for sure kuti vane mubobobo vevanga vachibobodze mwana uyo nemadzimai emunharaunda medu. Ivo vacho vakati kune dzimwe chembere dzinotoya dzega kubobodzwa. Ndiyo baya. Na 2 dzeusiku baba munini ndosvikepi ndichitambudzika ndimwi, asi akatenda kuti ng'anga woye ndibvisei mubobobo neuroyi wendini nawo ndaipedza anhu. Baba munini aya pang'anga iyo takatumwa ndisabu kumukondomi nanhasi ndiri kuata nawo ndaasendera kasikaperi mameseji akasendera kusekuru Colin Bodo. Sekuru Colin akazondifonera kuti usaenda kwaRameki ndamwe mushonga pamhatso pawo wemakonzo ndikatwarwa nemukoma tafikwa ndochipatara ndidofira pamhatso pake waRameki. Inini zvinotondishamisawo baba munini angu ana akazi kwai mwakakamba uroyi muri kutoata anhu ese mumusha mwaMwanema muri kuata nawo kubvanga neni wacho Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Inofunga nyaya munhu unganasa kutibatsira panyaya iyi inofunga ndihende mukondomi maonere etingaita. Regai ndigare pane musharuka ndokumbirawo maoko. Pamusoro imambo ndakaona mwana wepaManema musikana anonzi Senzia apisa pamba panogara baba mudiki wake. Tikamhanyepo tikasvika tikarandudzira pakuite bopoto nekurwisana kwanga kwavapo, tikazonoti nyaya apa ikurumidze kuite zvakanaka ngatiinvolve mapurisa. Mapurisa akabva auya, but takaziva kuti nyaya iyi ine mweya yanga yambosvika kudare kunoku vakambomangarana muri. Harina kupera bopoto iri kusvika ndakaona kuti regai ndidaidze kwaManema nekuti Senzia aichema ngemubobobo ichiti ndiri kundogara ndakararwa ndibaba mudiki vake. Baba mudiki vake akatange kutaura zvinhu zvekuwapuma chiti ndaifukidzwa jira ndichiitwa sei kwenguva ndichiri mudiki. Ari kumagrade 6 kamusikana kane makore manga grade 6 kana makore manga about 12-13 years ikoko ndopa akatange kurara nababa mudiki wake Anonzi nani? Lameki Manema. Saka ndakaona mhuri yekwaManema pane mhuri dziripo dzinoti yadaritari inoberekwa ana Colin asina kuya panapa. Kouya yavo yaClever Manema. Kune yamukoma wacho futi mumwe akashaya anonzani Peter. Kozouya yaLameki. All right. Then vese vanga vachitaura kuti havadi kubata nyaya yekubatsira Senzia. Saka ndakati no, regai nditsvage zano. Ndikati uyai ndikubatsirei. Ndobva ndavabatanidza. Ndikati chiendai munogadzira musha wenyu.
endai, hapana magwiro endakabvisisa mhuri iyi. Ndakati endai mogadzirisa, ndakwanisa kuvabatanidza, vakabvuma. But vaenda kogadzirisa musha wavo, vakauya kundipe ripoti ndoda kukupai panapa. Vasvikako vakandipe ripoti yekuti baba ava vakabatwa for sure kuti vane mubobobo wevanga vachibobodze mwana uyo nemadzimai emunharaunda medu. Ivo vacho vakatomoti kune dzimwe chembere dzinotoya dzega kubobodzwa. Ndiyo baya. Dzirotouya dzakutouya dzega. Right. Ndechinhu chekutanga ichocho. Chechipiri, vakabvuma kuti mukoma vavo anove baba ake uyu Senzeo ndo vakavagogodza kuisa pasi. Chechitatu, vakabvumazve kuti nhumbu dzaibva mumusha mamanema momo zviro zvavo zvaidini zvaikonzeresa. Saka ini ndatarirawo neziso riri kure. Nhumbu dzinobva nezvakadaro zvinoitika. Ndatarirawo neziso rinoonawo ndichitarisa kudai ndakaona kuti pakabva nhumbu dzinenge dzinopfuura kana dzisikasviki ku5 nevakafa vari vadiki. Vaingoti waberekwa waitawo tumazuva chichi munhu adini zvake ainda. Saka takati inini matauroda, ndikati ndainzwa nyaya, inini handina chandinotora kana magwiro kana chii. Chandinoita inouya kuna Mutape unoino, nyaya yochihleiwa Mutape mogura. Kana tine zvetinozowana isu headman apa ndochizowanira kuno kudare. Ndo mafambire ndakaita nenyaya nemhuri yekwamanema. Saka ndaida kukumbira vekwa Clever Manema vari panapa kuti muchitaura kudare zvemakapenda siyirira, ndaedza kudimburira chemunoti wasiye icho neicho mubva mataure nyaya yenyu yakakwana kudare. Musharuka mukakumbirawo maoko ere? Ndaida kukumbira vekwa Lame kuti pane chendasiyirira woedza kubatsira kuti ndasiyirira. Une zvataura headman, pane zvemunopikisana nazvo ere kana kubvisiridza kana kuwedzeredza? Pamusoro edare zvataura headman hapana kana kumzenga kudai. Afana angu anani mukoma angu aya vakandidaidza kuti uya unono paite makuna kubudidza ndemukoma angu wavo. Ndichodzake tasvikepo fusha, takasvika paheadman. Tasvika paheadman, headman toti ndabatika ndoda kuenda kuri kuchikora kusekondari, pane zvendadaidzirwa imuchiendai apo pekuti tobatsirwa isusu. Pochobudi chokwadi zvataura headman awo hapana chitoti, hapana kana chitoti. Handisi kudoni ndiri kutsigira headman kana ndiri kutsigira mukoma angu, but zvataura zvakaitika. Ndadaidzwa apa ngenyaya yemwana uyu, mwana mukoma angu. Pendasiyirira mambo pasina kundifadza ndepekudare. Vatorana kuenda padare ravo repamanema, vabva kun'anga ikoko wawirirana zvawawirirana, vakaenda kunogurirana minda yekuda kuripira musikana. Vasina kunditaurira. Ichocho chinhu mambo andinofara nacho. Vakati vakuda kuripirana pamusha pavo, instead kuti vaifanire kuuya nazvo. Then toona kuti ndodini kana taizoonesana tobvumirana. But vakabvumirana ivo vega kwakuti takutogura apa tatodai zvatopera. Kuti rwendo rwakosvika kwakutiza munhu wacho uri kusinda mubhara mwacho wakokora. Nazvino ndakangoti handichazivi kuti ndovabatsira papi pacho. Apo pakakorereka headman. Of course ini ndakabvunza mwana uno ndambotaura namukoma. Iyo bongo yoga ere munhu wakuisa spokesperson. Alright. Ini mwana ayo ukatongonyara. Vakagurirana kuti
Senzia achapuwa $500 nepisi yemunda yevakadimbura yake uyu kupa Senzia. Ndozvaakabvumirana. Ndikati maitirei kudaro? Zvinhu zvinonetsa zveminda yaana atete mumakanyi vazoshaya minda inonetsa. Ipapa ndikati maunze chimwe chibayo mumusha isi tiri kumubatsira muri kuturikidza futi tinofa. Vanosara nechifuti. Mangwani Senzia uchafa. Afa makamupa mundu. Unobuda hende zero tanzichi. Ngepangu. Nepangu because ana urorwa bainini. Ana urorwa Senzia. Ndikatiyetera kuwa munda mapate te munda ere ndizvo muchitaura ere. Atete mwaita mubobobo. Ndakomukana mukudasa atete mwana. Ndikatasafutie kumapurisa anzi mhosva iroyo. Inongaita uri rape case. Kundoti ndirini paka pemwanyenga mwana uyu 2000 chakadai. Zvakanaka polisi chief ambai ndizvo zvikakorera. 1999 amwe documents anombovhurwa wani kana kare kuvhurwa uzanzi munhu undosvika undoda undoti nhingi wakadini pane munhu wakare paka pane munhu wakadai azvidiwi tarisa munhu wacho wakura manje nekurorwa asi kurorwa unaana angani unondoitira pamhatso 5 ana aundobereka pamhatso aurorwi zvinobudikidzana nyaya baba munini ako anawo akatotenda kuti ndini hendakata nawo ndakabvisawo mhandara ari 3 nini ndawe chi4 ndakatodaidzwa ngeng'anga kwetakaenda koringidzwa kuti uya uzwe zvauno akundidaidza kuti uya usunungure ana angu iwe usipo uri kuzviona zvakadini enda ubhira ana mukoma ako nasabhuku tikasvika pasabhuku ndikamutaurira ndikaenda kuna ana mukoma yasemikataura mati ndanga ndichakatsonga ndanga ndichiri mwana mudoko hapana kana chendaiziya akanditi kwaibva pamhatso pababa ako ndikubvise mushonga indenda kuti nyaya tataurwa ndihetman ndiwo atitaure zvaakazwa kwete zvaakazoripoterwa ngemhuri dziri 2 zvisati zvadairwa ndi ari kukomboka chikunwe ndafunga nyaya ndinoda kuchitangira pana uyu Lameki kuti unoti kudini ngeripoti yapa headman ndingati zviri kuti anhu ari kuti hanzi baba hapana chetiri kunzwa kuti mudaidzisi asi oda pakamera apo hapasi kutozika mashoko akanasa kudedzedzera ndoga waita mubobo wako ichinakirwa Kumbire maoko. ndinokumbirawo maoko dare pane here zvaunopikisana nazvo zvataurwa panti headman kana kubvisa kana kuwanza ndinoda tuma maanza ndapedza nobva ndazobvunza kunombuza ya zviripo zvekuti zvii pamubobobo handina kutsvaka mubobobo inini yanga iri nyaya yekubvise bvuri ramukoma rakasekwe pamwana uyu ing'anga yakataura kuti atane mwana zvaita saizvo n'anga yakati hanzi atane vana terere zvinono baba zvaita kudaro bvuri harina kudini harina kukwanise kubva sekuti ndidzo nyaya dzakamangahwa kuno kudare dziri mbiri yekuti abviswe bvuri rababa ake neyekuti ndakata naye right yekuti abviswe bvuri rababa ake yakamangwa muzita ratafrenyika unowa pamhatso yekuti ndakata naye ndiyo yamangarwa kwendii nera Lameki report Lameki ndokumbirawo kuti hanzi ari mangwani amufaniri maningi kuisa zvinhu mune makasiyana wakauya iwewe zvekuma 3 o'clock usiku wauya kuma 3 wakagara pagedhi apo hino panapa hapara ari kumanyi nepamasoja pabharaki anhu anonga idini epatrora dzakaoneka netochi takatira kudzira netochi tochodziona tadziona kwaudzivi kuti mbambamba wakaita kunga huku kuti mbambamba
dzapedza kwa uchizouya madzako mahafu 4 manje akazibvunza kuti waitsvake panapa munguwa dzakadai wakantaura mashoko ekuti hanzi nyaya yendamangarirwa ikoko kwenyu kunoku andiziyi ende zvasenziya izvi zvaari kutaura senziya unopenga kana ndiri kunyepa baba motaura ndikatoti imwe munouya nguwa ino yakadai inoi sei tati papatrol takamuona tochi yenyu iramba idai ndimwe akazototaura futi kuti ndaona hete chenyu iri apo paonini mwakati tochi iri pai taurai mwega pai uchitsvake ingwa iya pamatsi pamama apa musoro iyi wafundwa nepfuti manje woni pamhosva kuti hanzi wafundwa nepfuti kana kuti waita problem yasakana yapanapa warumwa nembwa usingazivi kuti ndinhu azvizvo dai takaita utsinike ingwa yakadai Pakuruma ngoi. matiri Usiku. pamusoro ndoda kuuya manjikare oda uyu uri apa unoshanda pandako paprimary uchishandepo wapa misheni yei tinoda kutunga zvinhu zvikunakidza muno mari inyaya yakatoita nyaya yakatoshata yekutoti waitofanira kutoripa kwamambo kunofanira kuzikana nguva yekusvika nenguva isiri yekudini kusvika zvakanaka baba kutouya kwemukatoita pakati peusiku kuyani imbudzi yenyu amui pakati peusiku weyo kuna mhatso yamambo uchiti ukuitei pakati peusiku wapedza uri kuuya kunyepa yekuti hanzi uyu uri kunyepa uyu mwakaenda kun'anga kwauzi hanzi imwi mubaba shuwa muri kuita mubobobo pamwana uyu Akabvuma. mukabvuma kuzopishirwa chikwere chenyu chemabhurira chemwazopishirwa yanga iri nyaya iyi maionini mwe mwaitomboti unopenga mwana wenyararai mwazwa zvimwe zvinotsverudza mwakasumudza futi imweni nyaya yekuti hanzi unozananiwo tafure nyika mwabvudza asumudza futi nyaya imweni yekuti hanzi tafure nyika na unozanani umweni weni Lydia akaenda kwakadaiwo yakakora kwenda koripa iyo ndio nyaya zviri kutinetsa munomu. You were saying so my friend. Atifanira ramba tidzoka kumasure. Akatombozi mwakaenda kuMozambique kwakadini nyaya yakadini we tikaiswa mare akazanza aende oripa. Kuna mamwe kona. Ende pakasvika futi yenyaya yekuti hanzi mimba dziri kubva futi yemwao nini mwenyu mama nemwe mwenyu munhu. Yakabudepo futi. Asi manje uri wewe uri kubvisa manje nembobo dzako dziri kuita ana. Hadzi nemambuya checheyo akutoziya kuti pababa nhingi paya ndo panopera yese. Ameno mwana. Mambo, inda doti tisataisa kuwano. Nyaya iri inyaya mbiri dziri apa. Cynthia chimangare nyaya yake pamambo waimangara hanzvadzi dzake. Ichiti ndine bvuri riri pamwiri pangu remunhu wakaurawa ndibaba angu usikazi kuzoripwe zvakanaka kuMozambique. Echo ripota futi yembobo ndo sakatonyasa kubvunza kuti izvidaire ngemuromo wako kwete kutaurwa ndiheadman ari kutaura wakazviita here bobo nekun'anga pane yonotenderana naye here. Ndiri kutenderana nayo. Ng'anga yakatouye pamba ndo payakatishandira zvombobobo izvozvo takafamba semhurubhu yakaita headman. Apa mbobobo nowemboshandisa kudini Zvakaita hazvizi kuite zvekuti ndakatsvake bobobo kwemene. Pakanga kuri mishonga yekuda kubatsirwawo. Saka mishonga yanayo pakushandisa kwayo ndo payakaende kochoshanduka. Zvochiitedze kuende kuri mubobobo ngoti takatotaura mung'anga yakuti zviripo ngazvibatwe. Ng'anga yakati chizwa manje. Umweni munhu unoenda kun'anga. Aenda kun'anga unosvika uende opuwa zvimafuta zvozi shamwari mhepo iripo uri kare. Inoda kuti uite zvimafuta zvekuti ukazora kudai kare. Zvinhu zvako zvinodini? Zvinofamba. Kana muri mugoti chemu pana mbuya amweni akatasana pamberi pako dai anobvepo. Asi manje uri kuenda kotora ari mafuta aya manje. Uri kotora mafuta aya usingazivi kuti mafuta aya mushonga. Chidhoma chinouya zvakasiyana. Mwazwa here? Ndoda kutaurahe. Izvezvi handiti wakaenda kopuwa chidhoma chemubobobo. Handiti? Wapuwa chidhoma chemubobobo. Munhu echikamba kuzanzi munhu uri kukamba.
unoenda kopuwa chidhoma chaanoenda kopiwa unopuwa chidhoma chemumwe munhu wakatofawo. Wazwa? Munhu wenu wakafa uya ka iyo uchafawo. Wafawo iwewe uchaenda kopuwa nani? Umweni unouya futa nzi ndoda kuenda ndendo kurombawo mani kufamba. Apedza wewe unoenda kupa example tomboti ndifa zenda wafa uyu akarombawo. Handiti? Bowari wouya kuda chidhoma chekuti aite kana zvaanoda kuita kuita. Handiti? Auya gaire ini ndiri ng'anga inini ndinoenda kokupa fazenda iye nawo. Wazwa? Fazenda andi wakafa fazenda. Pouya futi yebhowari. Bowari chifa futi uchauya wananisawo. Ndichapawa nani? Pouya radhi afa he radwe mambo uyo ana kutokopowe chipoko chembobobo ba mubobo uchinjo anotenda achino ndiri kude zvakati and pane zvaanga achizvidira kuti maybe kuda kufadza nyama yake uyu angambotiwo ndawo ndipo mushonga wembobobo unoziva tichida kuenda korombeswa uno mumenizi baba munini ndosvikepi ndichitambudzika ndimwi asi akatenda kuti ng'anga woye ndibvisei mumbobobo neuroyi wendini nawo ndaipedza anhu. Baba munini aya pang'anga iyo takatumwa ndisabhu kumukondomi nanhasi ndiri kuata nawo ndaasendera kasikaperi mameseji akaasendera kusekuru Colin Bodo. Sekuru Colin akazondifonera kuti usaenda kwarameki ndamwe mushonga pamhatso pawo wemakonzo ndikatwarwa nemukoma tafika ndochipatara ndidofira mumhatso pake warameki nanhasi mwana wake apana kuwa atouya naye atouya ari yega ngoti mwana wake wazotosarenda kuti handichina baba ngoti akanyenga haya kundawo 3 inyaya irida kutouya futi kwemuri mambo ari mai yacho kaimwe buyatizwe mwana wenu unozvizwarewo because apa uyu nauyu waanani nani ndi baba nemwana because iyo ndiani wako ndi baba kuti baba mkuru wako atura akupedza pamusoro inini zvinotondishamisawo baba munini angu ana akazi kwai mwakakamba uroyi muri kutoti anhu ese mumusha mwamwanema muri kuata nawo kubvanga neni wacho ana ari kubarwa mwamwanema ari kufa ndiye uyo aya akuti angu ana aya ari apa umweni wacho hapana asi kuroorwa ndiwo akabviswe nyora dzaakabviswa nekusu nekuroyi asi wakanyanya kubviswe nyora dzakashata ngeuyu waakakamba ndiye waakanyatsa kugamba ndiye saka munhu unowanishavira mumusha mwangu akatenda hekuti mukomani ndakauraya uyu muroyi mukuru pamsoro ndosake makaona kune amwe ayani anoti hanzi unouya hako dhora for 2 handiti kuno usingati unotya hake kuti hanzi ini nichamwari ndokudawo handiti kokuzoenda kozotora urombo kakewe kuenda koita munhu asingadi ke maijeni ndo apa ndakagara panapa apa ndatoonemo magara pana zvinobuda pamusoro yamwanema mashoko anorira apa anorira kwemuri mazwa ere mwana wenyu echitaura kuti ndina ana 5 ese wakafamba saka anewo ngani nekuti mwana uri kuti baba ndimwe ndiri kuona handakatanga kumuona kubva ndi grade 6 anangani une makore makanai
kune 35 hanzi ndakatanga kurara nemwe kubva ndiri grade 6 ne 12 years. Life. Ndiri grade 5 ndifukidza machira ekutuka. nyanya tikamubobobo ere zviro zvemhepo kwete kuti anobvisa trouser zviro zvinoitike mumweya zviro zvaakabata zviya saka paakude kuona kuti kuna anhu anobatsira anoganhure zviro izvi tikandoti zvakadai pano kutsvaka anhu anobatsira kuti ngepapi kuti pana anoziye kuti wana nhingi anopedze nyaya idzodzedzo kubva kwakwenda ipo papapa anopedze nyaya dzekuromba tingandobhuya vakada grade 6 zvakaitika zvakude ana Chamakoya anogone kuganhura nyaya dzacho dzemubobobo anogone kubatsira baba kuti babaya haasi kuramba ari kutenda kuti zvakaitika ndaidawo raki ndaida kubudirira zviro chopanduka saka zvakude anhu anobatsira ana Chamakoya anoganhura nyaya yombobobo nenyaya chete bati chekutanga inini kairi aunenge mukadzi wangu nekudara nembobobo kwakuzviita kuti anzi ndikutsvaka laki hakuna akazoona muzvicheche dzako mukazitorera manga yacho yakafa vakabatsira vakati makanje oda wechiuya muno mubaba oda wechiuya muno mubaba hamuna kuramba here kuti hanzi hapana nechemunoziya maerano ndiyo ndanga ndiri kurambe kupuwa ubaba kuti ndiite baba euyu ndakaramba wakapiwa ubaba. That was mfana uriapo na Lydia ndizvoka unozi Lydia mwanema na Senzio ndiye Senzio uyu ndiye wakapuwa Yesu munasazwa imwe auti hanzi makapuwa ubaba pari takamubvunza imwe tichitanzi zvese zvitaura Senzio pane zvemapikisana nazvo kana kuti mukati hanzi inini hapana chinoziya ndakazofanerwa ndi headman mukanifonda kamwe chikwere chapishiwa ndizikuona kuti ape ndakutswa pashuwa ndakudini ndakutokwese yangu saka ndakarumba kuyo kwamama kuti zvakutaurika kunoku nandichazvizwisisa chakuchinetsa zvelameki ngechekuti yakutenda watenda hapo asi iwe waivumwepo wakarapwa nengango yabvisa hino uri kuti uchikundouyahe ndiyo nyaya yakaite kuti ndizwe kotsvake kwamambo kuti inini handichazivi chekuita ngekuti hai takashanda uda uchibatsirwa ndimambo takashandwa zvese zvikaita inini kubva apapo ndashandwa ndina kumurota paakatofana abhuye kuti kwazi uri kundirota ndakatomira ndine mashefu pabasa toti ndauyeyo nguva inini you came to kuma 3 mwechitaura mwechiti hanzi zvinotaura Senzia zviya nezvekunyepa mwaida kunditengera mwaida kundidini ini ndinotaunga zvinhu zvechokwadi kana wafunga uchiti hanzi uri kuuya wechinditenga kaere wechiuya nemare yako ka unonge wachiuya nemare yako kuti mambo amwe dringi ndokutonga chokwadi ndotoimwa dringi ndapedza ndotaura chokwadi because mbudzi inorya payakadini ndoirya ndapedza ndotaura chokwadi because ndikakura chokwadi ndii ndinosara ndiri paproblem inyika yangu ndinofanira kugadzirisa nyika yangu vaita basa wakauya usiku yo andiroi sori mambo ndazizwa sori mambo ipoko zvendakaita sori mambo zvendakaita vakanditaurira ndikazitaura unonyarara unenyaya imweni apa ndimudini apo kuti amweni apo apo unoshanda pamisheni apo unoshanda pamisheni unoshandisa mubobobo anaye pamisheni edu akarongedzeka here zvekuti chaiko unoshanda kugaidha unogaidha zvakanaka here uchititirana edu mubobobo amweni abereki tare tichatokona tokuendesepo ana titori naana akumafomu 2 asi kuendesepo kwacho manje tomuendesepo sei manje kuti zanzi kuna anhu emubobobo mubobobo shamwari unotoitwa kana shamwari kare
utori iyo kwatokuita iwewe mwana wangu waenda kuchikora utochawa mubobo mimi wacho ndiri kumhatso isataniki wakufisa mwana pamusoro changamiri Zimbabwe redu ndirofunga raone chipanga chiparure chabuda apo. Uyu wabate ndeuroi pachena uyu. Yes. Endi wapika kuti hakuna kwendingachamboenda inini ndega pasina Zimbabwe rinondibasira kuti zviripere. Zvendakarya zvakabayira zvakabaya zvikachokera. Ndata apa yakuda kuti zvichitoitwa mumaoko mweZimbabwe rino mwedare rino ramambo ngorima. Kuti mhuri dzino dzakadai zvinezvi dzibatane pamwe chete kuti chirocho chitsvakiwe chione masukirwe chinotoitwa. Vakabatwa ngedare rino. Hapana imwe plani ingamboitwa apa kunze kwedare kuti rigure chinogura chinopedza dambudziko iri. Ngoti wabataura kuti nditori muroi zvesho andakaite zvekutsvaka asi handichachikoniwo. Uri kutocheme rubatsiro. Manga yacho yakafa. Asi mambo tinaye. Pane chimwe chinhu chataurika panapa chetisina kunzwa. Panga pechitaurwa nebvuri rataurwa razi baba acho kudina. Bvuri reiro ranzi baba acho akauraya. Rakaiswa pane musikana ndo raiuya sebvuri. Ameno kuti bvuri ranonga akapfeke chii. Ari baba acho. Aruda kutaura tafi taura tiri. Ndada kupajekesa baba. Zvakaenda kuitika ngezvekuti baba munini haana kutanga kuita ngemushonga kurara nehanzva dzengwe. Akatotanga kurara naye chimhenera kuzosvika mubobobo wakuchiita. Zvazodaro baba munini aona kuti mukoma azviziva kuti ndakarara nemwana. Ndopakafa mukoma. Mukoma afa uchitora bvuri racho kuiswa pana uyu. Petakahamba nganga yakabvunza kuti baba angu inini. Petakahamba zvakabvunza kuti muri kuramba ere kuti pana uyu pane mudzimu wenyu imwe muchiti pane bvuri. Kuti mwechiramba simudzai maoko. Hapana ukasimudza. Mune problem yo tanga kuyo. Muzoti mwese anhu kwa manema imweni ndakaramba ndimubvunza nyaya yesensi yokuka sensi yetonga kupenga ndimubvunza. Mwese mwakati ansensi nezvekupenga zvautwa munoziya. Murizviziya. Murizviziya. Muchitanzi mambo. Pane pendakauya munomu mukandibhadharisa $10 ndechida kuedza kupajekesa futi lasi ne muroma taurwa bhadharisa $10 ndo kana bhadharisa $10. Sasa unotendesa urumambo ndiye wakurya mari dzenyu mahara. Sabuye izvozvo. Ndaida kupajekesa kuti petakatohamba kwa kukwirire kwetakaenda nedare renyu. Rakawera chotaura zvakaitika kumhatso but zvakataurwa iyo haana kutaura ba echitaura kuti imwe mwana baba imwese muri panapa munoroya. Amuna kuzvitaura batasvika muno. Ana baba edu kusanganisa umweni wacho akabva kusheka mwedzi wapera. Ndiani? Baba munini. Peter. Amwa zvinozi hanzi. Mwambozwa zvindataura zvino. Zvinozi hanzi pane chataura uyu. Pane here chaunowedzera kana kubvisa. Because umweni munhu kare masoro akasiyana anhuwe. Tinoenda tese kun'anga ka. Umweni nganga chazodai wotora madimikira. Umweni ana supazwa. Yes. Mubvunzo dzangu dzendinobvunza dziya ndo dzinoa dzindoripo munapo. Kana ina ataurwa wochitaura kuti apa kadai payani wanga kusirira pakuti zvakadai. Saka imuri kuti wakasirira kuti anhu ekwawo nini ana baba muraro here kutangira pana Bhongo koya kouri koya kuna Uibhuzi. Bhongo panga pasina. Waitona wanga aripo. Uyu. Iwe mhatso yedu. Kuti imwe mwana babacho mwatosara imwemwe munoshacha. Akatomboramba kungasara angani airi angasa. Umwacho chofu. Bhongo asi baba. Saka Bhongo asi baba ere mwana. Bhongo ana kupanya taura Bhongo. Munoroya ise. Amero munoroya mwese na Bhongo. Right. Watoro got munoroya Bhongo munoroya ne Bhongo ni nyaya moto yo waswa. Munoroya andiroiba. Ini ndati andisinotsigira mukoma wangu kana kwawo kune zvimwe zvakawanda wanda.
mukoma wangu akababuda tiri panganga tatumwa ndi headman uchotaura zvese zvakataura izvi akuchichema chema kuti ndakuda mudai ndakuda mudai zuva rimweni uyu wakauya apapo wakauya uyu uchonditaura kuti ana baba imuka ndiri kumuda ndikadzaka ndikamuchaya nakuchairewo nemwana wawo mwaka muri 2 ndikamuchaya ndikati mwana baba mwakazondinoroa inini naso nomukoma wangu ayaka akuchema chema asi akatenda zvakatenda plus futi pane story yaifana kupa headman yekuti headman ataura kuti mwakagura nemunda musina kunditaurira ainini hangu zvekugura nechiuya futi yeoda mwechiuya futi yega here inyaya yakatokura yekuti izi tototenda Mwari headman tomutendai nerudo rwenyu pafamily iyi kusvika pakuti baba anaya azotaura chokwadi kuti ndiwo aita nezvakadai. Misha dzakawanda dzine amwe anhu asingakwanisi kana kutaura kuti nhingi uri kuita zvakadai nekutya kuurayiwa. Mwari ndiwo anoziva nguva yechini kufa kwemunhu. Kana pane chinenge chakashata ngachibudiswe pajekerera Chena. maita basa mwana ndikumbira wanu inini chendaikumbirawo ava baba vaka nyaya yese inenge yatsengwa ikapera pasarira amwanema handizivi first name kuti ndiani atopedza ava vazvipira kudare kuti nditsvakirewo munhu unodini unondibatsirawo zviro zvendakabata handichazvikoni kuti zvichabva akapetudza ri mama zvidhuma wayo abvunze ipo awo nini wai mwakadzosa here zvidhoma mafuta takatozora akapera inonganga yacho muchaiziya yakafa kuzora mafuta kuda kunakirwa nemuziwa ndisigauke ndaikumbira dani kuti uyu munhu wazvipira hino zvati kutende kudini kuwa inoti ngatarwe swera munoera anhu arwe kwende kaiko batsiraiwo munhu kana pane anoziye ng'anga inokwanisa kumubatsira munhu uno atsvake mare ari rakamira naye mafuta yaakatorwa unoshungurudza akumbirenge muromo wako kuna mambo Ndizvo. Ndausimuka. Unasokuoneka kama ukumbire zvakanaka. Pamusoro dare na mambo, pamusoro mambo ngorima. Inini Lameki Mwanema. Ndiri kukumbirawo rubatsiro mudare muno mwamambo ngorima. Handina mare pane zvandakabata ngemaoko angu zvandishatira kuti ticheze kuti tizvigadzirise takambotora togadzira anogadzira ndonoti hazvisi kuita petati tagadzika pamhatso ndichiti zvaperera inini for sure handisi kucharota ndikaita nokuti mwana nyora ndikapuhwe mhiko yekuti once again you die pane zvandakuita pano saka ndaushamisika mwana oramba achiti nawanokuroko ndiri kuvhurira mukezo rusvika utaura kuti izvozvi watobve kundata akomana kuti zvekudini iwewe akati shuwa uri kutenda here kuti iwewe ndakamboata naye ishuwa asi apa takati tikuchata tese tachigadzirwa zvezvapera ndiri kuti inini zvatondipera ndisachei kucharota asi iye uramba achitaura kuti ndiri kundokurota ndochiti ya ino zvadini kuti zosvika ipopo pane padadoti paratisarire pabhuya headman yazveshuwa akaedza kutigadzirisa zvese tikarumba tikaendepo akati mukataurirana zinozi hanzi mvura payakambofamba ikorofa iti mvura payakambofamba ikorofambepo mvura iyoyoyo mwakatotenda mwana uramba ichindotaura ndokutaura hanzi muchindoriko kumwana iyeyo sedare redu isusu samambo ngorima headman wangu pane stage yaakasvikira ndete asvikira stage iyoyo iye zvapapapa mwauya kunoku ndaakuchimupa mupurisa ndamupa mupurisa tochizwa kuti hanzi zvidhoma zvakoyo zvaukaenda kutora iyeyo zviri kunetsa here anhu umu mazviziva here baba zvakanaka inu tigara yenyu pasi ndomupa mupurisa maita basa Alright. Dai baba anze muchaona mupurisa acho hapa. Atimera korpera. Doji Padora.
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,